tinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka. Chitsauko 20. Paya paakabuda mumba mamai vaSimon, Timothy akafamba zvake oenda kumba. Nzira yaifamba nayo yaipfuura napadzimba dzamai Zipfende namai Mashumba. Paaifamba kudaro akanga achiridza muridzo, ofara zvino nokuti akanga akaurisa Vhaidha. Ndianiko anoridza muridzo uyu? Vakabvunza mai Zipfende avo vakanga vasingadi kudarikwa nechinhu. Madzimai aya aitonongora nzungu mumba mamai Mashumba. Amai Mashumba vakadongorera ndokutswinyira mai Zipfende ziso. NdiTimoti, iye chaiye baba vazvichauya vaJane. Vakasekera pasi kuti Timothy arege kuzvinzwa. Mukati harisati ravarovha iro gomana iri. Rivhi rorudzi risingaperi. Imi tiri kukaronyeperwa vaJane vangu, tichiti undundu kumirira kuroorwa nerovha. Kamwezve kazevezeve kekusekera muvhu kakaitwa. Zvino Timothy akanga avambirana nemba yamai Mashumba. Pinda kanomuno nhaiwe Timothy. Ko, unodarikireiko? Handina kuziva kuti mune vanhu. Ko, makadiniko madzimai? Akabvunza kudaro. Tiripo zvedu wenaiwe. Ko, tingaitwewo neisu vagari vemuruzevha. Uri kudzokera rinhiko kubasa nhai Timothy? Ndichiri kuno zvangu. Ndichambosiya ndaronga zvinhu zvangu kuno kumusha. Yeya, wava kuda kusiya waroora nhai? Timothy akati, regai ndinyepere kushamiswa kunge ndisina zvandinoziva kana zvandiri kuda kuita kuti ndimbonzwa kuti madzimai aya anotii. Nokudaro achishamiswa akati, kuroorani? Vana Timothy, zvekubatwa kumeso ndizvo zvatisingadi isu. Wauri kuda kubata maziso ndiani? Isu. Vakarova chikwee chakavhundutsa makonzo. Idi chaizvo muri kutondishamisa. Ndiri kuda kurooraniko? Ndiri kutotangawo kuzvinzwa. Hunzi ndiri kuchenjera. Hauzi kudanana naJane iwe. Tese tinoziva kuti ane pamuviri pako. Pangu ndiani akakutaurira izvozvo? Iye Jane ndiye nyakutitaurira zvese. Hauna kugara naye here kuHarare paakauyako? Mukashereketa kwazvo kudya nyika, mukadya neminwe michero isina mvumo. Chimwe chikwee chakanzi bvu. Hamuna kutamba jikinya kuHarare imi. Ingati akanzwa wani kuti makaimba manhanga kutapira. Ndezvake Jane izvo. Timothy akaramba achingovakwezva kutaura zvakawanda. Jane akambenga ari musikana waSimon kare. Zvino munofunga kuti ndingaroore musikana akarambwa neshamwari yangu here? Mai Mashumba namai Zipfende vakatarisana maziso avo achitaurirana kuti ndiyo nyaya yatanga takamirira iyi. Mai Zipfende vakati, izvozvo ndizvo zvakatishamisawo kuti iye Timothy mukomana akasvika kudaro. Mukomana chaiye pane vamwe vakomana. Ashaye kuda kuroora marutsa akarotswa nemumwe. Isu takati Timothy ashayeiko kuroora gumbeze dzaruzvaro rasukutwa nemumwe. Ini mwoyo wangu wakazviramba. Madzimai aya aitaura kudai asingatoziva kuti izvozvi vakanga votobayisisa mwoyo waTimothy. Vakanga vava kudyogodora nechimuti, ronda rakanga ratodzama kare. Akanga anyarara zvino achirangarira kunyadziswa kwaakanga aitwa naVhaidha, mudzimai waSimon. Zvino madzimai aya akanga ava kumuti ari kuda kuroora marutsa aSimon. Zvese zvaimunyadzisa nokumusvooresa.
zvaibva kuna Simon chete. Simon, Simon, chii china Simon chinondiita kuti ndibve ndaderera kudai? Mai Mashumba vakabva vatambirawo nyaya iyi ndokuti, handiti iye Jane akatozouya kumba kwako atodzingwa naSimon kumba kwake ikoko kudhorobha. Akatitaurira zvese. Zvino iwe ungaroore mukadzi anosemwa nevamwe varume. Ndiko kachaiko kunonzi kudya marutsi evamwe varume ikoko. Mai Dzipfende vakatiwo, nhumbu inhumbu zvayo, asika haizi mhosva yako. Wakamboona musikana chaiye anoita varume vekutofambira kudzimba dzavo. Ndihwo unzenza chaihwo ihwoyo. Ndiriseni ndairamba chaizvo nhumbu iyoyo. Ndinotaura padare kuti haizi mhosva yangu. Ndinotaura kuti upfambi hwemwana wenyu akandivinga kumba kwangu, sezvinongoita upfambi, saka mwana wenyu ipfambi. Izvozvo chokwadi nhai Timothy. Mai Mashumba vakaenderera mberi. Kana dai ukamuroora zvako, unofunga kuti anozozvirega zvokufambira varume kudzimba dzavo. Jane uyu ipfambi chaiyo. Kana ukamuroora nyika ingakwate kukuseka. Kuroora pfambi zvayo, mate, marutsi chaiwo aSimon. Nyika ingaite gwatakwata. Vakaridza chimwe chichibva chagumira panzira. Chikwe chavo chakagumira panzira nokuti vakanga vanzwa kuchema kwamai vaSimon vachidirwa mibhadha navatigere. Mumheremhere iya yokurikitwa kwamai vaMusindo pamusana pezvavakanga vaitira Vhaidha kutownship. Mai Mashumba namai Dzipfende vakapoya mumba vomhanyira kundotora dzimwezve nyaya dzamakuhwa matsva. Kana dai aida kundoonawo zvakanga zvaitika, Timothy haana kuwana simba kana chido chokuendawo kumana ravatigere. Mwoyo wake wakanga wadyogodorwa namadzimai aya zvokuti akada kudonhedza misodzi. Akanzwa nokure kure kupopota kwavatigere, akaziva kuti akanga akundikana kukanganisa upenyu hwaVhaidha. Hwake pachake iye Timothy ndihwo hwakanga hwaipa. Kuroora Jane, mate, marutsi aSimon. Jane pfambi zvayo, nyika ingakwate. Mazwi aya akaramba achingopinda munzeve dzake nomumusoro make, muuropi chaimo. Kubvira zuva iri akatsidza kuti haarori Jane kana zvadii. Zuva rokutongwa kwenyaya yepamuviri paJane apa akanga apiwa naTimothy rakasvika. Zvino pamuviri paJane pakanga pakura chaizvo, uye Timothy akanga anyatsomudurira kuti akanga asingazomuroora kana dai zveita sei, kana dai denga raidhirika. Haana kumudurira chikonzero. Timothy akanga akamirira kuti azotaura chikonzero padare. Tobias, hanzvadzi yaJane, akanga adaidzwa kuHarare kwaaishanda kuti agovapowo panyaya yehanzvadzi yake. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare@gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Mhosva iyi yakanzi itange kutongwa naSabhuku. Kana Sabhuku aitadza yozokwidza kwashe. Musha wese wakaungana, dare ndokupirwa mhosva. Jane akabvunzwa pamuviri painapo ndepaniko. NdepaTimothy. Timothy upi? Munongedzere tuone. Jane akanongedzera Timothy. Une chokwadi chokuti ndiye here? Ndine chokwadi
ndiye ega, hapana mumwe. Zvakanaka zimhandara, mukomana tamuona. Ko, iwe mukomana? Mupiri wemhosva akanongedzera Timothy. Musikana ati ndiwe wakaita izvi, ndiwe une pamuviri apa. Tipirowo tinzwe, unoti kudii? Timothy haana kuvhunduka, akati, ndingangoti ndini, uye ndingangoti pamwe handisini. Unorevei kana uchidaro? Vakuru vanoti n'anga mukadzi ndiye anoziva. Musikana anongedzera iwe pane vamwe varume vese vari pano, saka ndiwe. Timothy akati, ndinopamidza kuti pamwe ndini, pamwe handizini. Chimirai nditsanangure. Ndapota, ndinokumbira kuti dare rindipe nguva yokutaura kusvika ndapedza. Tobias, hanzvadzi yaJane, akada kusimuka kuti andorova Timothy, asi dare rakamubata ndokuti, taura tinzwe, muchinda. Timothy akatanga kutaura. Musikana uyu akanga ari musikana weshamwari yangu Simon, mwana wavatigere. Mwedzi mitanhatu yakapera, akauya kuHarare achinyepera kuzoona hanzvadzi yake iyi Tobias. Timothy akaenderera mberi nokutaura zvose zvakaitika kuHarare vari vose naJane. Mubvunzei iye zvino kuti ndiri kunyepa here? Jane akabvunzwa, asi akaramba akatsikitsira pasi, misodzi ichichururuka pamatama. Timothy akaenderera mberi. Zvino ndinobvunzawo dare, munoti mhosva yangu here? Ukaisa mbudzi mubako rebere, bere haridyi here? Kana bere rikadya, imhosva yaro here? Ini ndakavingwa nemusikana uyu. Kumadhorobha kune pfambi dzinoita sezvakaitwa nemusikana uyu. Kana mukandimanikidza kumuroora, akazofuma ofambira zvikomba sezvaakaita kwandiri, ndinopa mhosva kudare rino. Jane akaraswa nemhosva. Achichema Tobias akati, Jane hanzvadzi, wandinyadzisa, wanyadzisa baba namai vako, neni hanzvadzi yako, wanyadzisa mhuri yako yese. Akasimuka ndokuenda. Dare rakaparara. Kana kwashe, mhosva iyi haina kuzosvika. Kubvira zuva iri, Jane haana kunge achaonekwa panze nokunyara. Aigara akazvipfigira mumba. Kazhinji aigara nemisodzi padama. Mwanasikana akaonda kuita karuswa. Iko kadumbu kakati tanana. Zvainzwisa tsitsi kunge maisava nechinhu chipenyu mudumbu umu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.